tavhurira gore zvinhu zvisina kumira mushe. Hama dzadiwa pano paita nyaya iri kunetsa Mudiwa Wood versus advocate Fadzayi Mahere. Vanhu ivavo vari kunetsana zvisingaite nekudawo kwetunyaya tudiki diki, but nyaya yatanga naMudiwa Wood panapa achiti I do pray and wish for an opportunity for bright minds like one of these young men to be given a chance. If an opportunity arises, it will be a good move for this country and for the youth. Such a hard-working young man, a result-oriented and a God-fearing man. Honorable Sheikh would keep on working hard, such an inspiration to this generation. Ndo mashoko abuda achitaurwa naMudiwa Wood achisimbisa mumwe wake masawira vanotamba vese vanowirirana vanozivana whatever or ma business partners. Asi chandinoziva nje kuti vanhu vanenge vachingosapota musangano mumwe chete weZanupf because uyu Sheikh ndi MP. I think mese munoziva kuti akaita MP iwo say we all know that kuti zvakanyatsofamba sei. So tiripo takamira takadaro ndo patiri kuzoona advocate Fadzayi Mahere vachibuda vachitaura kuti zvoni don't speak for this generation, speak for yourself, say that he inspires you, don't lump all of us in there, we need new leaders. Ndo mashoko abuda akashipindurwa na advocate Fadzayi Mahere. Asi pazotanga kuudzanwa zvakawanda magara moyo nemagara moyo pachitaurwa zvinhu zvakawanda. Inini zvangu ndangoti izi conversation yevaviri, but chinhu chazondibata that conversation chaita kuti ndiwe panapa nditaure nezvazvo because inini andimbofe ndakabvuma kuti maZimbabweans mudzwe zvepropaganda kana kuti mudzwe zvinhu zvekunyeba toramba takanyarara panapa muchipuwa unnecessary pressure. Ndo zvinhu zvandaramba izvozvo, saka ndabva ndava panapa ndichimhanya because Mudiwa pane paazopindura comment achitaura kuti zvoni what is her position in the society. I am a group CEO to over 1,000 workers with families. Ndo mashoko azobuda ari kutaura Mudiwa Wood ari kutaura kuti ini ndiri CEO pavanhu over 1,000. Apa angoti over 1,000. Saka vetimborwa mafigures panapa. Inini ndiri munhu kuti gore rineri tatatotanga zvakanaka zvedu. Munoona kuti ndatanga ndisiri kuda zvekutongobhondorana nevanhu izvi, but ukaona zvakunoda iso zvauda kuti timbowekerana tione kuti vanhu ava hatirambe kuitwa mapenzi patown. For example, ngatiti kana une vashandi, ngatingoti salary mushandi wese ari mucompany yake anenge achitambira $250. Ndo yandiri kungofungidzira because kune vamwe vanotora mari yakatowanda pamabasa. Munoziva vamwe vanotambira ma 800, 400, 500 zvinhu chingosiyana nekuti munhu anenge achishanda basa rakaita sei. Izvozvo tinozviziva tese handiti. Saka ngatiti panapa vanhu vese vavo hatichataurisi kuti vari kutambira mari dziri kumberi, vari kutambira mari dziri pasi pe 250. Ngatingoti vese tongosisa pa 250. Hatisi kuverenga mamwe manumbers because ati over 1,000 workers, kureva kuti pamwe anogona kunga ne 1.5, I don't know kuti ane vashandi vangani chazvo. Saka kureva kuti vanhu ivavo mari iyoyo tikanoicalculate times 1,000, $250 times 1,000 inoita $250,000 kureva kuti zvoni pagore mukomana uyu anenge achibhadhara vanhu mari inokwana kuita 3 million every year. Ndo mashoko ari kubuda panapa kuti iye anenge achibhadhara vanhu 3 million vashandi, kungopa vashandi chete, meaning iye anenge ane more than that. Ameno kapangwa zviri kukumekera sense zvenyu. Inini ndiri munhu kuti ndinotoramba kubelieve zosina basa rese because at the end of the day tinenge tichida kuzoziva futi kuti alright zvauri kutaura izvo tazviteerera basa ma business acho uri kumbonyadzata ndapi because who doesn't know business rake raanoita rehembe rere kuprinta. Hatisi kushora, hatisi kuti kana kuti chichi hatina kana zvakashata chatiri kutaura pamusoro pazvo, but ngatingotaura ine zvebusiness iroro chete kuti nyisa kuti maZimbabweans vacho vanonyatsoafforda. Makambonyatsoona nani vachinyatsopinda vachinyatsotenge zvimwe zvekudaro. Zvingoro zvinhu zvaizvo zveflambo 1 or 2 3 people vanenge vachitiwochi timbotenga kuti support womumwe wedu chete. But kunyatsotaura nachokwadi chaipo ka hapana kuti tingatotarisira kuti kunganzi business rikunzi riri kumekwa mari. Ndizvozvo neimwe company yake inenge yemagadhi, if I'm not mistaken, ndakamboona vachibudisa magadhi kana that is kana iri yake company yacho. Because vanhu vakaona taura kuti that guy is a runner anenge achishandiswa nevamwe vanhu achitambiswa front. Izvozvo iyi handizive inyaya zvinhu zvingotaurwa nemaZimbabweans. Inini chandakuta njengoti mukomana wayo ari kuda kuedza kutudza kuti anopa vanhu 3 million every year here. Imimi munozvibvumawo here semaZimbabweans. Ininiwo pano ndatozviramba ndazvidhauta because ukatarisa munhu unotoona kuti apa mari iri kutaurwa iripo kana kuti iyi haipo. Unless kana ari kuti ndi CEO we over 1,000 ma-volunteers vari kungovolunteer kungoshanda kungoni meni utanenge achizovaudza kuti chii
that way ndinoona kubvumirana nazvo. But amen, tell me what you think panyaya iyoyi. Ini handisi kuti ndiri kupindira nyaya yevanhu ava kana kuti ndiri kuda kutora side kuti ndiri kusaidi kwaadvocate Fadzayi Mahere kana kuti kusaidi kwaMudiwa Wood. Ini ndiri kungotaura kuti zvoni uyu Mudiwa uyu zvekuda kuzoya muchizobhilivhisa vanhu zvoita kunge vamwe vanhu vasiri kushanda nesimba. We all know situation iri kuZimbabwe kutaura kuti comment section yakavhurika. Ndakusiyai muchiteererawo imwe audio futi mozondiudzawo zvamuri kufunga because nyaya dzacho tongoita dzingobatanidza dzikuti gagagagaga toda kubudisa maaudio atinaona pakawandisa saka tichangotry kupusha kuti zvibude zvese. But you guys kana muchinge mune something to say, number dzinenge dzichishowa pascreen idzodzi motaurawo zvamunenge muchifungawo pane anything chiri kuitika muZimbabwe. Ndo number dzacho idzodzo. Zvakaoma hama yangu. Ndaida kubvunzawo Reverend Utaunashe kuti zvavari kuita izvi zvinolingana naMwari papi? Nokuti kana vachinoimba 2030 sure vachitadza kuimba zvokuuya kwaJesu, vakunamata munhu yakanoti vakunamata Mwari. Kana vaimba zvine mabenefits avo here kana kuti echechi? Naivo vanhu vanotungamirwa navautaunashe vanoti kudii muchechi vachivaona vari kumatongerwo enyika vachidzoka vachivaparidzira shoko raMwari? Unoziva shoko raMwari haridi kutambwa naro. Mwari haadi kutambwa naye sezvavari kuita izvi. Nekuti Mwari akatsamwa zvishuwa unotsamwa. Dai vakurumidza kudzoka nguva ichiripo ngavaite zvaMwari. Vanoita zvepolitics voita zvepolitics. Ikoko politics kwavo vane vanhu vavo vanovanamatira ikoko kana vachida kuita mapurogiramu avo. Pane kuti murume mukuru shuwa uoneka uchidambuka bhachi shuwa uchimba 2030 shuwa munhu anotungamira chechi mberi kwevanhu. Zvimwe zvacho vafundisi itai zvinhu zvine dzidziso kuvatevedzeri venyu. Itai zvinhu zvinoita kuti vanhu vayemure mabasa enyu kwete kuzvishoresa kudaro. Itai zvinhu zvaMwari, siyanai nezvematongerwo enyika. Kana kuri kutumwa, Mwari akakutarisai hanei nazvo nekuti matumwa. Asi itai zvinhu zvaMwari, namatai Mwari, mutungamire vana vaMwari kuenda kudenga. Nekuti zvamuri kuita izvi hamusisiri kukudza Mwari, hamusisina respect pana Mwari. Kubvisa bhachi pamberi peMwari, kurasa bhachi pamberi peMwari. Zivai kuti munotungamira vanhu kuchechi, munotungamira vana vaMwari. Muri kuvadzidzisei, vari kuyemurei pane zvamuri kuita izvi? Fambai mushoko raMwari, vanhu vaMwari, verengai Bhaibheri zvakanaka kuti rinoti kudii pamutsvene waMwari, pamutungamiriri wavanhu. Munomira mberi kwepiripiti shuwa moenda munoimba zvinhu zvisina nebasa rese shuwa. Hamunyari here vautaunashe? Kozvamunenge munhu waMwari wani. Munorasika mazuva ekupedzisira makavarayirwa. Dzokerai pana Mwari nguva ichiripo. Dzokerai pana Mwari nguva ichiripo. Musanakidzwe nenyika. Nyika inopfuura asi shoko raMwari haripfuuri. Ndiri kungokutaurirai hachisi chiprofita asi batai, verengai shoko raMwari zvakanaka, murinzwe here zvakanaka. Munzwe kuti rinoti kudii pamusoro pevatungamiri vechechi, vemachechi. Munotinyadzisa kuti wautaunashe, muri munhu mukuru. Zorai tsvimbo. Zivai pekufarira. Zivai nepekutambira. Zivai pekutaura shoko raMwari. Rimwe zuva Mwari unokutsamwirai. Mukaramba makadaro, dzokai nguva ichiripo yekutendeuka. Kana makatendeuka, tendeukai zvakare. Musaite kunge chechi iri kutungamirirwa nebofu munhu mukuru. Kwete. Kana mada zvaMwari moita zvaMwari, kana mada zvenyika moita zvenyika. Handisi kuti zvamuri kuita hazvibvumidzwi. Kana muchida itai chinhu one, musasanganise. Shuganisa uti hazvishandi. Dzokerai pana Mwari nguva iripo. Ndinokukumbirai kuti mudzokere pana Mwari, musiye zvamuri kuita izvi. Nzira yamuri kufamba nayo ikai ichanotena mberi. Dzokai kuna Mwari, munamate Mwari, akutungamirei, akubatsirei. Mudzidzise vanhu gwara kunamata. Kwete ramakuda kuenda naro iri, haisi charatidzi kuti muri munhu wechechi. Tendekwa nguva iripo.